Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara ukasubscribe, don't forget to comment and share this video. Matongerwo ezvenyika mhuri yeZimbabwe, takuvigirai nyaya yepicture ramuri kuona apo, picture remasupporters eCCC. Aiwa, havasi kumira nemacampaigns kumaruzevha. Ndofunga muri kungoona poster, maposter akunamirwa pamadhongi mhuri yeZimbabwe. Aiwa, havasi kumira, vari kupusha for maelections. Aiwa, vasvika kure, nyaya yemaposter yakora muto. Ndofunga muri kungoroona picture iro mhuri yeZimbabwe, ranetsa, riri kutrenda paTwitter, kuti havasi kumiswa nenyaya yekuti havana mota. Aiwa, vari kuisa maposter pamadhongi ipapo mhuri yeZimbabwe. Ndiwo nyaya yatatakuvigirai. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro pepicture iro mhuri yeZimbabwe. Comment time, comment section, muchitiudza zvamuri kufunga.